Thank you. We may be seated. Mangwanana anoishiwe madzishe mbiri nokukudzwa ngazvive kwamuri. Isu kwete amugoverane kukudzwa kwenyu nemunhu. Mangwanana ano Baba patava kupinda mushoko renyu. Ndinokumbira Baba vanorwara vapore, vakasungwa vasunungurwe, vakatsikirirwa varegedzwe. Shumirai madambudziko evana venyu, sanganai nokushayiwa kwavo panyama nopamweya. Komborerai muranda wenyu wamakatuma panzvimbo ino. Ropafadzai Baba, muzita raJesu. Amen. Regai ndipe kutenda to the angel of the house, Baba Mfundisi Chiriji. Thank you so much. Baba Naamai. Pamwe amuzvizive amai vanobika. Amai vanobika ivo. I enjoyed every meal. Ndaitomboramba kuti vanditsvagireko kunodya samwe ndichiti aiwa ndoda kudzokera kumba. Kune chikafu chandinofarira. Thank you so much, Mama. Oh, she's truly a mother. She's truly a mother. Thank you very much. I was wondering kuti sei Jiriji akadai, but ndakazoziva kuti kumba kunama. Thank you so much. Baba Naamai, we are very thankful. Kereke yenyu tinotenda zvikuru kwazvo. Tiri kuona nyasha dzaMwari. Tiri kuona ruoko rwaMwari pakati penyu. Zvinongowanikwa chete kana kereke ichibatirana. Chokupedzesera chandoda kutaura ndisati ndapinda mushoko ndochokuti pose pamunonamata musakanganwe kunyengeterera mufundisi wenyu pamwe chete nevana vake. Hondo dzaanorwa nadzo amudzizive, haana wokutaurira. Asi please munyengeterereiwo. Zvimwe zvinomutadza kusvikira iye zvinoda kunanga kuvana. Saka munonyengeterera mufundisi wenyu nevana vake vose. Pray for him. Though you don't say amen, but it's true. Namatrai mufundisi wenyu kuti zvose zvifambe zvakanaka. Baba Mfundisi Chiriji, I'm so thankful for the invitation. I have learned a lot of things from here. And aona zvinhu zvakawanda. Nguva dzacho dzafamba. Kuchechi kwangu vari mu2nd service. Service yokutanga vanotanga na8 o'clock. Vopedza na10, that is the English service. Inenge ine vanhu vashomanana vanesvika 700, 800. Second service inenge ine vanhu vakawanda, inenge ine almost 2,000. But ishona service, but ndo mavari izvozvi. Now, I'm so thankful kuti nyasha dzaMwari dzinemi. Zvikuru sei ndiri kuona vana baba vabva zera vakura. Chechi ino inoramba yakasimba nokuti vanoramba vachidzoreredza vechidiki. Oh, hallelujah. Vechidiki vanenge vakatarisa imi vana baba. Saka whatever zvinoitika zvinenge vanodzororeka kana vachiona kwamuri. Handisi kutora nguva yenyu refu. I'm not a long speaker. I'm a very short speaker. Ndiri kuda kutaura. I don't know what to say. But I was suffering indecision what title to give to my message.
But let me begin by saying faith that never fails. That in Ruda kutaura pamusoro pei. Now, musi wokutanga ndakataura pamusoro pei vakanga vari muno nemusi wechina. Ndakataura pamusoro heavenly citizenship, kuti tine citizenship iri matiri. The following day ndakati, activate the power which is in you. Now, Nezuru, we're talking about sacrifices. But nasi, ndikuda kutaura pamusoro kutenda. Chechi yedu inonzi Apostolic Faith Mission. Kutenda kwevapostori. Hatifambe nokuona, tinofamba nokutenda. Kuchechi kwangu tinotoa chorus yatinoimba yokuti tinofamba nokutenda. Amungaigone ningadai ndaiimba. But 2 Korinthe 5:7 up. Ndo patiri kutanga napo. Panongoti, for we walk by faith and not by sight. Ndo zvinoreva vaKorinde ivo vavo. Maiona ka ndizvozvo, for we walk by faith not by sight. Kukundikana kukuru kuri pakufamba nokuona, usingafambe nokutenda. Bible, ku Old Testament, kuna must be Habakkuk, akaprofita achiti Mwari ari kuti the just shall live by faith. Vakarurama vangu vachafamba nokutenda, kwete kufamba nokuona. Vakarurama, handisi kureva vasina kururama, vanofamba nokutenda, kwete nokuona. Ini ndo zvandibatsira upenyu hwangu. I've been walking by faith all the time. Zvakavimbiswa naMwari muBhaibheri ndinozvigamuchira. Ndofamba nokutenda zvichiitika. I took my wife for a holiday. Ndaiva nevana vangu vaviri, vamwe vaviri vanga vari kuzvikoro. Saka nanga ne2, a boy and a girl. Saka tanga taenda kuKariba. Tiri paKaribia Bay Hotel. Tanga tapedza kudya. Saka tanga takubuda paKaribia Bay Hotel. Tichida kuenda kumahombe kombe. And then now I'm driving Dzangadzira about 8 o'clock usiku. Pandikanga ndakukona, uku kune gomo, uku kune materu. Murodi mune 2 bull elephants dzairwa. Nzou dzairwa idzodzo. Kumashure kwangu kune mota 6. Kuti ndirivhese varungu vari kutora mapikicha ndiri kuda kuti nzou dziri kurwa. Mwana wangu mukomana ndiye akatanga kutaura. Zvakanzi, Daddy, my legs are shaking but I'm not shaking them. Zvakanzi nomusikana ngari baba, zvakanzi, and mine too, Daddy. Like, now do you want us to go? Zvakanzi, yes. Ndokubva ndati, you elephants, out of the road. In the name of Jesus, I want to go. Dzose ndokubva dzangoti one time kumawero uku. Saka nzine mwana wangu mukomana, kumanga muchinonokerei kutaura baba?
ndakati ndanga ndichiti mumboona, zvakanzi hazvisi zvokuona, baba ngatidzokerei kuhotel, this is not the right time to go. Ndakati no, fear not, Mwari vanesu. Zvakanzi shuwa nemwana wangu ndazviona, Mwari ane. Wakarurama anofamba nokutenda. Now ndakutanga kuparidza, muneni here? Are you with me? Now Jesu anotaurira vadzidzi vake kuna Matthew 21:21. Anovataurira anoti, chokwadi ndinoti kwamuri, if you have faith and do not doubt, you will not only do what has been done to this fig tree, but also if you shall say unto this mountain, be thou removed and be thou cast into the sea, it shall be done. Nditarisei zvenyu, ndiri kutaura kune vanhu vane madambudziko avainawo. Nhasi tinoda kubuda mumadambudziko iwayo. I want to be more practical than theoretical. Are you understanding what I'm saying? Now, nyaya yakaitika ndeyekuti Jerusalem is built on 7 mountains. There is Mount Zion, Mount Moriah, Mount of Olives, and those are the mountains. Saka vaibva kwaigara Maria, Marita naRazaro, vaigara kumusha unonzi chiko paBethany. Bethany iri kuSidon, kuMount of Olives iri panapa. Saka Jesu ari kubva nekumount of Olives ari kuburuka kuti vanoyambuka Kidron Valley vobva vapinda muJerusalem, mumadziro eJerusalem. Ane nzara, kune madzimai kavanongonzi madzimai zvavo, asi havazive chine nzamai. Akaregera Jesu achibuda asina kudya breakfast. Akufamba ari kuenda, ndopaanoona muti womuonde, akati nzara yapera panapa. Inzara rudzimu, nabuda mumba, dzimba dziri papo panapo, kureva kuti ana Maria naMarita havana kubika. Akati nzara yapera, ndopaakaona asvika pauri aona hamuna maonde. Zvakanzi kusave nemunhu achadya futi chinhu pauri. Ndokubva vapinda muJerusarema ndokunoshumira, ndokubva vadzokera kuBethany ndokunorara. Mangwana vakudzokera kuJerusarema, Peter anoona muti uye zvakanzi, Ishe, muti wamakataurira nezuro wamakatuka waoma. Zvakanzi, truly I say to you, come on man. Verse number 21, are you there, guys? Jesus answered and said unto them, verily, verily means truly, means amen. I say unto you, if you have faith, come on. If you have, hazvina kunzi kana mune mvura yemunamato kana matombo. Come on, man. If you have faith, what is faith? Faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen. Hebrews 11 verse 1 does enter. Now, iwe chichi nonzi kutenda makandinangara. Kutenda neshona. Let me give the definition. Inoreva kuti kutenda, kubatisisa zvisipo sezviripo. Mabatisisa zvandataura. Chinonzi kutenda kuita sei? Kubatisisa zvisipo sezviripo. Ipo pano ndinenge ndichirwara nekensa. Ini ndiri kubatisisa zvisipo, utano husiri mandiri.
ndobatisisa izvozvo zvisipo sezviripo, ndobva ndava nazvo. Handina kuroorwa, handina murume, ndinobatisisa zvisipo, murume asipo, searipo. Hamusi kundinzwa nazi. No, Jesu anoti kana pasina kutenda hazvibviri kufadza Mwari. VaHebheru 11 verse number 6 inoti without faith, inindoti pasina kubatisisa zvisipo sezviripo hazvibviri kufadza Mwari. Mandibata here? Hamusi kundinzwa imemi. Ndati hazvibviri kudi. Mose mugere muno muri kombrena kuti ndiri kuda basa rine mari, ingova nokutenda kwandiri kutaura panapa. Iti mangwana Monday, svondo rino haripere, ndiri kubatisisa zvisipo. Ina handisi kuda kuparidza ndichikusiya, rega ndikudzokere mushe. Ina handina chandinoda panyika pano chandisina kuitirwa naMwari. Changosara chete helikopta. Ndakataurira Mwari, handiri kuda mota yakati. Ndichingopedza kutaura handipedze 3 months ndisina kuiona yasvika. Zvose zvaunotaura nomuromo wako uchitenda, hamusi kundinzwa imi. Ndati uchidii zvako? There is power in what you say by faith. Oh, muri kundinzwa here? Oh, nokuti Bhaibheri rangu rinoti sezvaunofunga mumwoyo mako ndezvauri. As a man thinketh in his heart, so is he. Tarisana newaugere neyo turi kufunga izvi. Sezvaunofunga mumwoyo mako ndezvi. Ukafunga kuti uri murombo, uri murombo. I've been teaching to the Bible college for 40 years now. Nanasi ndiri kuticha. Svikapo vanondibvunza kuti kare ndisina mota, ndisina chi. Naye ndikasvika zvikanzi how are you? Ndoti I am blessed and wholly favored. Ndakaropafadzwa. Ndikaenda kunodzidzisa vafundisi vazera apa. Ndoti you are looking to a wealthy man. Ipapo kumba kuna mari. Ndiri kutaura chete. But ndinopedzesera ndava zvanga ndichitaura. Hamusi kumbondinzwa imimi. Ndati ndinopedzesera ndava zvanga ndichidii. Aiwa kuchecha hakuna hapura katapura. Kuda kuita mishonga nechii. Isu tinofamba nokutenda. For we walk by. Enda pana vaHebheru 11 iwewe pavhesi ya 3 man. Inotaura kuti zvose zvatinoona zvakasikwa nezvisingaonekwe. Are you with me? Through faith we understand that the worlds were framed by the word of God, so that things which are seen were not made of things which do. Zvinoonekwa zvesezvi hazvina kusikwa nezvinoonekwa. NdiMwari aingotaura shoko. Musi kundinzwa. Mwari aingodii zvake. Ndosaka mumba menyu mune nhamo isina anoona. Nokuti munotukana. Hauri rombe remunhu une chiiko iwe. Watomupa urombe. Nokuti anova zvaunotaura mashoko ane simba.
Pana ari kubata zvandiri kutaura. Ndaiva nemwanakomana asina kubuda zvakanaka pagrade 7. Ndakanetseka kumuwanira nzvimbo. Kusvikira ndaparidza kwazvimbo ndokutendeuka mumwe murume aiva education officer. Ndokubva ndanomuona zvakanzi ndipe mwana wako ndimuise pakutama. Saka kumba manje taimhoresana. Mumwe tomuti kwaziwai doctor. Iyeyo taimuti kwaziwai judge. Uyu ndi judge wedu muno. Nyangwe akadzoka nemabhuku asina kuita mushe taingoti moral judge. But I want to tell you 2015 akaenda pauniversity Hertfordshire University kuEngland kagotwe kangu ikako. Kakanoita law kakapedza kakagraduata. 2018 akaita masters in law akapedza. But I want to tell you one thing. Paikura ise kwachinza hagone, but mashoko atairamba tichitaura. Come on man. Mashoko atairamba tichitaura kwa ari. Yezvino amurume azere nemirayiro yose. Pana ari kubata zvandiri kutaurira pana. Pandikaenda kuLondon ndichienda ku graduation yake. Paripo pangana attachment. Vanga vari varungu vega vega. Saka ndokubva ndintroduce kumuridzi wekambani. Zimu murungu iye. Ndokubva nditi come into my office. So ndanzwa kuti uri mufundisi ndakati takunwa coffee myo. Undipa zibhuku rakakura nemaadresi emaBible school. Zvakanzi sarudza one Bible college yaunorekomenda kuti ndiende. Ati Bible college. And but iye ndio muridzi wemaloya ese. Ndakati kwausi ndiwe une zvese zvakanzi ndaneta kushandira vanhu. Makore angu asara ndoda kushandira Mwari. Ndiratidze Bible college 1. Ndakamuratidza akaenda. Akapedza. Akati ndiri kuda kuuya kuchechi kwako kuzoparidza. But last November ndanga ndiriko. Akandishedza akati unemba here munomu ndakati handina. Zvakanzi ndiri kuda kuti utenge imba munomu muEngland muno. Shoko rokuramba uchitaura kuti ndiri murombo bvisa nhasi. Bvisa nhasi shoko rokuti handina mari. Wona mari nokutenda. Rugwaro rwandaverengesa rwati tinofamba nei. Zvese zvinoonekwa zvakasikwa nezvisingaonekwe. Mwari aingoti chiedza ngachivepo. Chikavapo. Mumvura ngamuve nezvipenyu. Zvikavapo. Shamwari taura. Hanzi neBhayibheri, if you say to this mountain, be thou removed, and if you don't doubt, zvinoitika. Nditarisei, breni yakaroiwa inotadza kufunga. Satana anokuuyisa kuti udaute your position in the Lord. Inini ndikaona ma-problems achiuya, zvinorema zvichiuya, I tell myself that you are more than a conqueror. I tell myself that I have Jesus in me. Ndina Jesu ari mandiri. Ndiri kureva nhema here. Jesu ari kupi? Ari mandiri. Saka ndinoramba ndichizvitaurira musi kundinzwa imimi. Ndoramba ndichizvitaurira kuti una Jesu. Ndopfuurira pamberi futi ndozvitaurira kuti pasi pangu pane maoko ane simba, maoko aMwari. I am kept in the hands of God.
nyangwe pakamira vanhu vachitaura zvisina basa, nyangwe pakamira vanhu vachiita icho nechicho, ndazvitaurira zvakadaro ndinofamba semukundi. Handichafamba nezvandiri kuona. Hapana ari kunzwa here? Rega kufamba nezvauri kuona zviri kuitika kuvana. Ndine vana vaviri vainetsa pachechi pedu nemadrugs. Vabereki vashaya zvokuita. Ndakati regai kuramba muchivati marombe. One day ndakavashedza. Mumwe aifa amai chiyangwa. Vachimuti iwe uri munhu mukuru. Kutovakoka kumba kwedu ndichivanyengeterera ndiinavo vana vaye. Ndakati iwewe ndiri kutumira kuchikoro, ndoda kuti uve doctor. Zvakanzi serious? Ndakati serious. Ndakuenda naye mudzimba dzemadoctors. Ndakati siya madrugs. Vana baba vanenge vachingoti uyu rombe remunhu, uyu hapasisina zviripo. Rega kudaro, uri kurasira mwana kuna Satani. Iti wangu, Mwari wangu haakundikani. Nyangwe kumuona akararapa achiita zvokuorerwa, taura mashoko akanaka. Thou shalt also declare a thing, and it shall be. Zvaunotaura iwe, educata rurimi rwako kuti I'm not a nobody, I'm somebody here. Pana ari kunzwa zvandiri kutaura? Adzimai vangu ava zvakanzi baba taenda kuAustralia. Zvakanzi kuAustralia kure ndimi munoparidza kutenda imini. Handisi kuda kupinda mucoach class. Do you still remember? Hanzi handidi kugara mumbombera, ndinoda kupinda business class. Ndakati bhuka. Ndakubata bhuka business class. Ndisati ndaenda kuenda ndiri kutsvaga mari. Pandikaenda kwandinoningirika zvakanzi no, your ticket was fully paid. Business class ndakutopinda. Saka from that gore kusvikira nanhasi tanga takufamba tiri business class. One day ndanga ndakamira paSouth African Airways kuHarare. Ndajoina queue nokuti ndatenga tiketi rokuti paJoburg padhuze apa ndoda kugara zvangu muMbombera. Saka ndamira muqueue yemuMbombera he. Vai vanokwidza vanhu mundege zvakanzi baba marasika queue yenyu iyo. Ndati ndeipi? Zvakanzi kubusiness class. Ndokubva ndaenda kundine ticket renhingi. Ndasiya Mbombera ndatopinda. Ndakunopfuurira kunogara kusiti kuyoku. Ndaona mumwe arimo vakomana ma-air hostess wechirume akanga arimo. The Reverend Chiangwa, are you the one? Ndakati yes. Sakanzi, you don't know me. I saw you in Kempton Park Church. You were preaching there. Come here, take your luggage. Ndaiswa business. Kungotaura chete nomuromo, Mwari anozvichinja. Amen. Chinditarisai. Muneni. Ndiri kutsvaga illustration inoqualifya zvandiri kuda kutaura. Muna professor kamuno tichauchipa the power of illustration. Now, Jesu, iwe, listen. Jesu. Hallelujah. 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 Indinoimba chimbo ichi ndakumboti handidi kufundisa chimbo ichi chinoti tinofamba nokutenda, tofamba nokutenda, tinofamba.
ndangoimbira kuti ndinzwe kuti vanhu vaneni here kana kuti ndiri kutaura ndega. Zvino ndaona kuti ndiri ndega panavo. Haleluya. Dai muneni matondidayira saka. Haleluya. Tinofamba nei? Ukatarisa zviri kuitika ka, kutarisa kwako hakuchinje zviri kuitika. Iwewe tarisa kuno. Nokuti zvandiri kutaura izvi zviri kuitika izvi zviri kuda kuti iwewe usabate zvandiri kutaura, urambe uri munhamo yako. Hello? Urambe uri pai? Ndakudzokera paillustration yangu. Jesu achibhabhatidzwa, kwakauya izwi kudenga rinoti, uyu ndiye mwanakomana wangu wandinoda, wandinofarira. Muneni here? Ndiye. Come on. Achibuda muJorodhani anoendeswa kurenje kunoedzwa. Illustration yandiri kuda kuqualifya zvandiri kuda kutaura. Satani anosvika anoti, kana uri mwana waMwari. Asi uko shoko rati uyu ndiye. Satani chaari kutsvaga apa, ari kuda kuti udhaute umwana hwako. Kana uri mwana waMwari, shandura chingwa ichi udye. Ndingaqualifyiswe naSatani. Shoko rataurwa uko kuti uyu ndiye. Zvino iwe ugerapo, ndiri kuparidza panapa, iwewe uri kutoti handezvevafundisi. Asi Bhaibheri rinoti vose vakamugamuchira, akavapa simba kuti vanzi vana vaMwari. Saka iwe unoda kudhautiswa naSatani. Ameno kana ndiri kuparidza zvinobatika panapa. Rega kudhautiswa naSatani. Zvaunotaura zvinoshandura. Your words have power. Ndatadza kutaura chirungu. Your words have creative power. Mashoko ako anocreate something. Ndai vamufundisi nsanda overseer sanda president ndaiparidza Grinora nchiti ndimhoresei ndichamhoreseka. Hello? Ndaiparidza nchiti ndimhoresei ndichamhoreseka. Chasvika nguva yekuti muchatadza kundimhoresa muchitoisa appointment. Ndaitaura zvangu ndichiseka ndichienda. Ndobva ndaitwa overseer. Ndazoitwa president. Ndakushanda nemaoverseer chete. Kana uri mufundisi oro eni mukirisitu kuti uzondiona, unotoisa appointment. Asi ndaitaura kuti ndimhoresei ndichadii. But vanhu pavaindiona vaiti munhu uyu ari kuseka. Are you with me, church? Muneni here zvandiri kutaura panapa? Come on, come on, come on, come on, come on. Isu tinofamba nokutenda. Muneni here, pana ari kubata mharidzo yangu here panapa? Nyangwe panorwariwa wakuda kunonamatira munhu, Satani anoti zvinoda mufundisi. Ari kuda kudhautisa kutenda kwako. Kuti kushaye simba. Paunosvika payapa kuti uti iwewe mweya werufu tama. Iwe uti vanhu vakandinzwa akazofa manje vanoti kudi hazvisi zvako. Are you with me, church? Muneni here? Ndakazviita kumutendi wava munemo kuKempton Park. Ari padeathbed. Amai ava vakatotaura. Ndichibuda makabuda muchiti mweya wei wabva. Ndapedza kunamata. Ndakati iwe mweya werufu. Chibva. Nezviri kukonzera kurwara. Iwe andina kuudzwa naMwari, ndiri kutaura nokutenda. Are you getting what I'm saying?
ndakangofanana newe ndaona hari kurwara but ndiri kubatisisa zvisipo. Hamusi kundinzwe. Ndiri kuti iwe mweya werufu tama. Mapaipi imwe iri mumuromo, mumhuno, chimwe chokufemesa. Mishini chingoti nti, ti, ti, iharisi. Ndakati mweya werufu, chienda. Mangwana kusai ndiri kufonerwa, uyai. Murume uyu agere pamubhedha, zvese zviya hapasina. Ari kutotaura. Iwe taurogere nekuti tinofamba nokutenda. Pana ari kunzwa here zvandiri kutaura panapa? Chechi ino tinofanirwa kufamba nokutenda. Now, the just shall live by. Are you with me, church? Hamusi kumbondinzwa inini. Now, kutenda iko kuku kunoyedzwa. Thank you, Pastor. Welcome. Hallelujah. Now, listen very carefully. Kutenda iko kunoyedzwa. Muneni here? Tiri kutofundira kuparidza kusangana rinoizvi. Ndakuchechi kwangu vanoparidza neni. Ndikangotaura chandataura mumwe anotodedzira achiti zviri pachapter yakati. Chapter. They will be preaching with me. Havadi kuti nditaure zvisiri mushoko. Zvinemi munonakidza kuparidza munenge mangoda. Hallelujah. Oh. Rega ndichiconclude ndichinopeka hembe dzangu ndiende kundege. Hallelujah. Muneneri muri kubata zvandiri kutaura. Zvandiri kutaura izvi ka. You can change your life within no time. Nokutenda. Mukadzi wangu yagerava. Every time. Ndogara nchimutaurira kuti you are too young to take away my love from you. Waita mwana mudiki kubvisa rudo rwangu kwauri. Ndakakuda ndakabheja. Ende iwe nyango ukaita sei haugoni kubvisa rudo rwangu kwauri. I love you. Ndakakuda. And wherever she is, antonyatsoziva kuti murume wangu anondida. Handinei naye kana chi. Nyangwe ndikamuona anetswa nevana achipopotera vana achidi ndomira uko handiwanzopindira zvangu. Ndobuda ndoenda ndotenga chocolate nedrink rangu apo. Vapedza kutaura ndoti amai mataura zvakanyanya. Chocolate drink ichimboningirika. Mataura zvakawanda. Vana vari kukunetsa yava. Regai ndile navo. Ivo pavakumedura chocolate vachirova drink randatenga. Things are unoziva iwe ndiwe unogona kushandura mamiriro ezviro. Satani anouya nezvimwe zvinhu. Asi iwewe unogona kushandura. You are a father. Ndinoseka varume vaneta mukadzi uyu anondinetsa mukadzi uyu akadii ndakati iwe ndiwe pasina munhu. Mukadzi anganetse sei? Mukadzi anongoda kudiwa chete. Akangoziva kuti ndadiwa pano finishi. Zvese zvavari kuchemera vakudiwa. Ndozvitaura chete man. Nyangwa anopenga sei, nyangwa anotaura sei. Shamwari anoda kudiwa. Ukangosvika nerudo chete. Zvese izvozvo zvapera.
ndataura mushere. Hamai wanda kudiwa. Ukaona madzimai ese achifamba, ndotokutaurira kuti uyu kumba kwake kuri kutsvagwa rudo. Unongomuona munhu asingadiwe step yake nemafambiro ake. Nyangwa akanyebera kufara sei, unotoona kuti kumba kwevava kuri kushota rudo. Fanike ini nambondinyebera zvangu. Hallelujah. Pana ari kundinzwa here? Nyangwa anga achifunga kuramba mukadzi kunotsvaga mumwe wokuda, iwe wakafoira kuda uyu, wakuda kunotsvaga mumwe futi. Dzakakwana dzakwewo. Unofoira subject yakapusa kuda iyo kungoda. Uchapasei panyika pano? Omana nasenda paridza. Let me close with this. Your faith will not grow without troubles. Abasina amena. That your faith will not grow without ma problems aunosangana nawo, zvinorwadza zvauri kusangana nazvo, zvinoita kuti kutenda kwako kusimuke. Pasina ma-troubles, pasina zvinorema nezvinorwadza, kutenda kwako hakukure. Ndiri kugadzira maridzo inonzi God will turn your troubles into testimony. Ma-troubles auri kusangana, yese trouble yauya, Mwari ari kukutesta kuti aone kutenda kwako, unofanirwa kukunda that trouble nei nokutenda. Zvimwe zvese zvamuri kuchema kuti Mwari baba Mwari, ndi Mwari ari kuzviregerera kuti kutenda kwako kudii. Professor, I'm looking for another illustration. The children of Israel from Egypt, vakafamba, but pavakangoyambuka rukova vakutuma varume vaye 12 kunoshora nyika. Then the giants appeared. Vari murenje, there were no giants. But pamasvika pamuri kunzi naMwari papenyu, the giants appeared. Muneni here? Vamwe vakuti tanga tichinge mhashu pamberi pevarume ava. But varume 2, muri kuona here kuedzwa kwokutenda kuri kuitwa vanhu panapa. Varume 2, Joshua naKaleb, ndo vari kuti handei tinotora nyika. Muneni here vakomana? Joshua naKaleb kutenda kwavo kuri kuti Mwari uyu anotida ari kurutivi rwedu. Varume varefu ava, they are bread for us. Kaverenga numeri inoti they are bread for us. Ava vamwe vari kuti tiri kunge mhashu tinoparara. Vachinopa vari kuti nyika yacho inyika inodya vanhu. Zvakanzi naMwari sezvamataura nemiromo yenyu. Ava varume 2 vati tinonokunda, ndakuvayambutsa vakupinda munyika. Ava 12 ava, vamwe 10 vataura kuti tanga tichinge mhashu, amupinde muchafira murenje. Now ndakutaura kutenda. Kana muchechi muno muchitenda kuti ndiri mukundi, ndichava number 1. Ini pachechi pangu inini andimbotaurira vanhu kuti bvisai building fund itai chino. Ndakati Mwari imba yake inovakwa nezvipo zvinobviswa nerudo.
kwete zvokuti nditi munhu ita chakati. And the people are coming. Vamwe vari kuti inini handichanamatira vanhu maningi stereki kuti komborerai. Gore rakapera 50 families left the church. Mavisa abuda, England, Australia, America. Takati Mwari ndibatsirei handichanamatira futi vana ava kuti families nevana vakabuda vachienda. Ruoko rwangu rwakaipawo ungoda iwe chechi kwangu ndepanapa pandatonamatira vanhu kwangu ndakutoti uri kuda kuti uri kuenda kupi? Uri kuda kuti Mwari akuropafadze muno here kana kuti uri kuda kubuda? Kana achida kubuda handichada manje. Moda kundisiya ndega muchienda kupi? But I want to tell you, indiri kutaura ndichiseka so Mwari wangu anozviita. Andaona zvakawanda zvinotyisa. Kana newe unogona kuzviita ukangotenda chete. Nokuti vose vakamugamuchira akavapa kuti vanzi vana vaMwari. Ivo vanotenda kuzita rake. Saka nhasi chaiye uchienda kumba, famba. Adzimai wangu vane mota yanga vasingade. I drove a Land Cruiser 100 series. Dziri kudiwa stereki nevarungu kweduku. Ndedzevanofamba nadzo havasi kuda ma 200 series. Mumwe munhu akandipa 100 series ndokubva ndakwira iyoyo naadzimai. Hanzi mandideredza manje naamai. Kundikwirisa chimota chakadai. Ndakati tenda kuti Mwari vatipe. Ndokubva tazopirwa brand new car 300 series Land Cruiser. Saka ndakati amai chiuyai munamato wenyu wapindurwa here? Zvakanzi Mwari anonzwa zvandotaura. Saka nhasi ndiri kuda kuti ndichinje matauriro enyu. Taura zvauri kuda every day. Confess it. Nokuti, is it Ephesians 5 here or 6 handichaziva. Paulos yakati, imitate Christ. Teedzerai Mwari. Nokuti Mwari achisika zvinhu haabate ivhu achiumba, anongotaura shoko. Saka nemiwo dzidzai kutaura shoko. Kuchechi kwangu wese afona kana apinda mudambudziko unonzwa achiti pastor speak a word. Taurai shoko. Ndoti iwewe tanga wataura. Indisani ndataura rangu iwe tanga wataura. Nokuti tiri kuda kubatsirana kwete kupa munhu hove asi tidzidzisane kuraura hove. Are you getting what I'm saying? Nasinda kubowa ina. Muri kubata here shoko. Muneni. Wandoda kunamatira ndiani mweya wetsvina watadza kuburitsa. Ini ndinouburitsa. Ende hapana mweya une nharo unofanirwa kudzoka. Ndakadzidza chinhu 1 ndechekuti mweya yetsvina iri pasi petsoka dzangu. Nyango ukapenga sei makanzwa ndichiti kune vanhu muregerei musambate. Vamwe vanebata vaye kutya kurohwa nendimoni. Rohwa ndokuti usimbe pakutenda. Enda muti muregerei ahambosvika. Aripo mumwe aiuya nezvibhagira achimhanya kwandiri so. Indokuramba ndakamira ndakutenda kwaari. Achikanda zvibhagira zvake mumhepo. Ndakati rukanda mumhepo ina usi kundionei. Kuvhundutsira kuye. Vanhu vasina kutenda vanotya. Haatende kuti Mwari ari maari achamukundisa. Muneni here panapa. Ndiri kuda kuburitsa madhimoni maviri panapa anopenga. Ndiri kutoona izvozvo.
ndoda kushedzai one by one kuti muye kuzoburitsa. Ndoda kuona kutenda kwenyu nhasi. Asi kana usina kutenda apa, muneni here cheche. Musatarise pasi, ndiri kuona varume nevakadzi vari muno. I want to test you kuti shuwa muna Mwari here. Kunyanyai munegara mabhenji epamberi ndimi wandoda kutanga kuuya kunoku. Kuburitsa madhimoni manje. Hallelujah. Muneni here. Mfundisi munonitendera. Tinofamba nokutenda. Kana pasina kutenda, hazvibviri kufadza Mwari. Nhamo yako uneibuda nhasi. For thou shalt decree a thing, and it shall be established. I want you to decree that. Shamwari, chimbotaurira upenyu hwako kuti I'm not poor. Handisi murombo ini. Akana, m'Bhaibheri Jesu haana kufira kuti ndive murombo. Iri kuchaptani kuna vaKorinde yekuti akava murombo kuti iwe uve mupfumi. Iri kunani? Uri kuona, wakatorerwa chapta yacho hauizive. Saka kana kumba uchinamata unonamata uchiverenga papi. Ini ndovhura apa kuti Mwari makava murombo kuti neurombo hwenyu ini ndive mupfumi ndonamata. Iwe kana vhesi yacho hauizive. Endai muchimemora. Isitai tichikwa mamemory verse kuSunday school. Nanhasi tinawo. Imwe yobva yati vamwe vanobva ati kumba kwedu takatukwa. Makatukwa nani? Nokuti vaGaratia inoti akatakura kutukwa kwedu. Kutukwa kwese akakutakura. Verse 14 yavaGaratia 3 yobva yati kuti maropafadzo aAbrahama asvike kuvaHedheni. Anhasi unobuda muno wamupfumi iwewe. Upfumi hautange kumba hunotangira mumweya, hunotangira mupfungwa, hunotangira mubrain. Pane mumwe atova mupfumi here munomu. Do you have vaGalatia? Oh yes, that the blessing of Abraham might come on the Gentiles through Jesus Christ, that we might receive the promise of the Spirit through faith. Hapana pakanyorwa kuti uve murombo. Bhaibheri rangu rinoti uve mupfumi. Vamwe voti muri kuparidza prosperity gospel. Iwe ndiparidzire poverty gospel yako. Undipoone mavhesi epoverty ako. Noti munonyeberwa naSatani. We walk by faith. Pana abati uzondataura nhasi. Ko zvinoswererwa. Regai ndimire pano. Tinofamba nei? Ndati tinofamba nei? Giants never showed up until they showed up in the land of promise. Paunenge wakupinda munyika yeku, giants ndo paanoonekwa. But miedzo yose nematroubles amuri kusangana nawo, ndeye kutraya kutenda kwenyu. Kwete kukuuraya, but to try your faith. You are going to be prosperous. Chechi ino muchakaura nokubudirira. Muchakaura nemaropafadzi. Pana ari kunzwere zvandiri kutaura panapa. Handina kuuya kuzotaura urombo panapa. Ndauya kuzotaura kubudirira. Muchakaura nokubudirira. Mota muchatoita dzokusarudza kuti idzanya ndiri kudai. Mwari wedu ari kuda kukupa akamirira kutenda kwako. Kubatisisa zvisipo sezviripo. Shall we stand up, everybody? Through faith we understand the world we are seeing was made only by the word of mouth. Muupenyu wako zvese zvauri kuda
ngazvibude mumuromo wako. Jesu anoti, you will say to this mountain. Ndiri kutaurira kuti mountain nokuti vamwe vanoti zvangu zvikuru, zvangu hazvibve manga. Iwe, hakuna chinhu chikuru kudarika gomo. A mountain is an immovable thing. You can't move a mountain. Antoda caterpillars, but Jesus not if you say to the mountain. As nakunzi if you pray, if you say to the mountain. Izo so. Tikanzi namata. Unengo chikumbira kuti Mwari Baba. No, iwe say to the mountain. Kuti iwe urombo nezita ra Jesu. Iwe mweya wokushaya nezita ra Jesu. Ndakudzokera munzvimbo yangu yakafirwa na Jesu. Akava murombo kuti ndive mupfumi maari. Akaenda pamuchinjikwa akatakura kutukwa kwedu. Kuti maropafadzo aAbrahama asvike kwatiri zuva yeEdheni. Neniwo chiyangwa mukore. Maropafadzo aAbrahama asvikewo kumakore. Wow, hallelujah. Kumakaranga. Ameno kuti Mwari sei ati nditaure izvi, pane vari kuzoropafadzwa nazi. Next week, ichange izere nema testimony. I'm going to speak promotions. Vamwe vari kutanga ma business avo. Haya mandere bosha. This week, andisi kutaura mwedzi uno yandati sondorino. Pane kusimudzirwa kukuru kuchaitika mudzimba dzakawanda. Ndati pane kusimudzwa kukuru kuri kuzoitika. Haya manelere boss. I'm feeling some anointing. Pane ari kusimudzwa. Hey. Pane kuzodza kwandiri kunzwa. Hey. Pane ari kusimudzwa naMwari. Pane ari kusimudzwa naMwari. Simudza kutenda kwako kuna Mwari. Simudza kutenda kwako kuna Mwari. Oh Lord God, touch them. Haya mayandere bosa. Shumirai madambudziko evana venyu. Vashanda kwemakore. I speak promotions. I speak promotions. New businesses is starting. In the powerful name of Jesus. Ndinotaura kubudirira. Kuropafadza kwa Jehova. Kubudirira. Ngakuburukire pamusoro pevana venyu. Divine promotions. Divine favor. Favor with the heaven. Favor at your workplace. I speak divine favor. May the free favors of God come upon your life. Nyasha dza Mwari dzokukunda. Nyasha dzokubudirira. Nyasha dzokukunda. Ngadziburuke nasi, ngadziburuke nasi, ngadziburuke. Halarabose rete andamas. Hanelerebose rabakayanda. Wakamira ipapo na matantaura nendimi wakamira ipapo. Yela rabakasande rebosha. Yele rebekeria la rabasando robokos. Yela rabakayande reboko. Yete rebosha. Nandele rebose la rabakayande. Taura wakamira ipapo. Taura. Ila rabakayande reboko se rabakayata.
Andelerebo sela rabakayande. Na. Aiwa Mwari wangu, Baba muzita ra Jesu. Muzita ra Jesu. I speak promotions. Yes, yes, yes. Holy Ghost power. Holy Ghost power. Holy Ghost power. Kanda kama sikoto. Riande kemoshila rabo. Yela rabaka yande kemosikoto robos. Baba ndinoropa fadza kerekei. Baba ndinoropa fadza sangano hiri. Baba ndinoropa fadza sangano hiri. Baba ndinoropa fadza sangano hiri. Baba ndinokomborera sangano hiri. Baba ngari ropa fadzwe, ngari ropa fadzwe. Ngari komborerwe. Ngari komborerwe. Rabakasande kemoshianda rabot. Taura nendimi. Usanyare munari pedyo newe ana chinuyo. Ribakasande le rebokosa. Yela rabakayando robokosikata. Come on, we are a Pentecostal church. Rila rabakayande kemosikoto robos. La kandere bosha. Ianda rabokosikata. Rela raboseata. Kela rabakasande rebos. Iamayande rebokosela rabos. Kola rabakayande nerebosiata. If faith in God, if faith in God, if faith in God for a miracle, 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 faith in God. Sondorino. Sondorino. Pane vari kudanwa kumabasa anga vasingafungire. Sondorino. Sondorino. But pane mweya uri kupikisana nezvandiri kutaura. Pandatanga kutaura so, pane zwi rataura mauri kuti zvako hazviite. Hana yako ndokubva yatanga kurova zvakasimba. Buda pabenji ipapo umanye uye pano. Izvozvi usanonoke. Usanonoke, wanzwa zvichitaurika.